Maitt is out guns blazing naTete Mildred. Vati vanetsa kuramba vachingonzi vane chikwereti che$30,000. Vaburitsa zvakawanda zvavanoziva pamusana paTete Mildred ava vari kunzi vakarara nemkwasha pamwe chete nekuuraya murume ovha nyaya yegirlfriend. Vakarara zvakare nemurume weshamwari yavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, nyaya dzacho dzinoshamisa asi maititi vadecida kuzosiyana neusawira vataure zviri pakadzika dzika pemwoyo wavo. Vanyorayo vakati 25 years no driving license mu-UK. You can't even drive. 25 years unfinished house. 25 years never returned home because no papers. 25 years dating a 36-year-old street kid. 25 years slept in nemkwasha behind daughter's back. 25 years killed husband over a girlfriend. 25 years slept with best friend's husband. 25 years you gossip about all your children. 25 years you are into witchcraft, busy fighting a 30-year-old who has done way better than an old 60 years old grandmother like you. 25 years you are not in good books with even your own children. I live a better life 10 times than you, and you know it. Your time is coming. Wait for me. Saka maititi vati aiwa ivo vaneta of being bullied. And nyaya yekutoti havaende ku-UK vachazosungiswa vachazoitwa this and that. Vari kuti aiwa ivo vaneta vari kudziburitsa dzese. Saka ngamati these people were very very close vachiita madhiri vese. Saka maititi vanoziva zviri mukati kati zvinoitwa naTete Mildred. Vanyora zvakare vakati zimbuya iri bullied Gilbert asingatombovazivi asinei navo. She insulted and bullied me for 4 months telling lies, and she works with very vulnerable. She stripped my dignity. She was paid on Facebook and PayPal. She said I was sleeping around whilst married. She mentioned my kids and lied about their status on social media. She insulted my parents. You never heard me saying anything, but now it's time. Saka ivo Tete Mildred vakangoti maititi vachidana nemukomana wavo ane mukomana here neboyfriend yavo current boyfriend Gilbert uyu. Tete Mildred vakabva vatanga kuudza murume uyu kuti maititi munhu akaita sei havaiti kudanana navo, ngaasiyane navo, vachiburitsa makuhwa. Vachibva vatokonzeresa kuti paitike problem between maititi nemukomana wavo uyu. Vari kunzi mari yavo yavakakweretwa, mari yavanodhisevha kuwana year round, vakaibhadharwa kare. Vakanyepa vachiudza tinashe maposa kuti musikana aita slip around achidanana navanhu vakasiyana siyana. Zvaibva zvaita kuti tinashe maposa abve anyanyoda zvokusiyana navo. Ndivo zvakare vaimanya vachikweretana mari, vachiita zvakare malive pakasungwa musikana, vachimudhisa kuti aenda kujere. Ko ivo vana vanenge vachimbopinzerweiko muconflict yevabereki. Nyaya yekutaura ma-HIV status evana nemama-status akadaro zvinoita kuti vana vabhuliwe kuchikoro. Asi Tete Mildred havana kuonawo semunhu mukuru kuti vasapinze vana vamaititi munyaya iyi. Ko vabereki zvavo vakainsultiwa. Maititi has tried to become the bigger person since she came out of prison. Havasi kuita zvokumanyisana nemakuhwa vachimanya-manya nenyaya, vanga vachimainda business ravo. Asi Tete Mildred varamba vongovasunda-sunda. Ndo zvazoita kuti nyaya dzavo dzibude. Kuti aimboziva naimi kuti vatete vakaenda 99 to present vasati vambodzoka kuZimbabwe. All she does kungotora mapicture avanenge vatumirwa. It is actually sad guys kuti unogara ku-UK all these 25 years and after all uchishandisa zvakare bhazi usingatodrive. Zvakaoma. Ko uyu mukomana ane 36 years ndiye vari kudyira macloves according to macomments evanhu. Uye maititi vari kuti clove family iyi vari kuexperimenta pamukomana uyu ari homeless ane 36 years. Imi nyaya dzacho dzinotyisa iko kuzorara kani nemukwasha. Asi chii chinomboitika atimbotaura nyaya iyi veduwe. Mazimba chiiko inzara here kana ndizvo zveku-UK kuti hakuna varume chiiko chakadaro. Ko unogorara sei nemwana wemurume wako? Mukwasha akauya akaroora kwauri ndo waunobvisira bhurugwa remukati? Vatete vanonyadzisa. Iko kuvhumuka kwacho hakuzodiwo kani munhu mukuru. Wapedza ipapo worara nemurume webest friend wobva wauraya murume wako kuchinzi kwai akanyengerei. Imi kani zvinhu zvacho zvakaoma chokwadi. Asi vatete ngavasadaro. Ivo vaingonyorawo vakati inini
I'm not into a sham marriage. Vanyora vakati a sham marriage or civil partnership is one where the relationship is not genuine, but one party hopes to gain immigration advantage from it. There is no subsisting relationship, dependence, or intent to live as husband and wife or civil partner. Saka maititi vakanga vapinda mu sham marriage iyi vachitemba kuti tinashe achavaendesa kunyika dziri kure, but only to realize kuti hazvina kudaro. Saka vari kuti hondo iyi haisati yapera. Maititi vati vaneta nekuramba vachibhuliwa vachinzi ivo vaida kunogara natinashe. Tinashe aitozvigarira muhane room, ivo vanga vane mention yavo kuno. Ndozvataurwa nambuya vepakona vakati maititi vari kugara mention asi haisi imba yavo, imba yekuroja, asi vari busy kusikana naTete Mildred avo vane vari kuvaka yavo mention. Iyi hondo yacho yakauma asi dzese dzaexposiwa namaititi. Kwautambika namabhanditi vari kuti check mabhanditi, tauya neinformation yaTete Mildred kubva nhasi ngavauye neproof yekuti ndakavabira mari.